hello guys whatsap welcome to our channel i'm sally if youre new here you're welcome and join us by subscribing for returning subscriber thank you so much guys for your support right uh, for nyaya dzenyu munoisa whatsapp pa plus 2771 7200181 iri whatsapp chete zm number is plus 2637 1 5040697 iyoyo inoita mawhatsapp nemacoes riht a uh, netsamba iri panapa hanzi high and sally hide id ndinotenda nechirongwa chenyu ndodawo kubatsirwa ndiri mukadzi ane 30 ndakakura ndiri nherera hamai nababa vakafa tichiri vadiki ndakakura ndichirerwa nehama dzamai kumusha kwababa tokuziva Uh, ndakati ndava kusekondari ndikaita mukomana wandaida asi vana sekuru vaisa muda kwakubva vandinyengera umwe uh, kumba kwavo kwaiva nani vakanditi ndiye nji, munhu anogona kuroora uh, uye vaipinda semuchechi isu nemukomana uya asi ini ndaisa muda ndakamanikidzwa svikandanyebera kumuda pakaitawo pakaitwa chipatapata kuudza mufundisi muchato ukaitwa okay, rorarorahanzi rora, rora, roora vakapiwa ndava nevana two nau hanzi ndava nevana two nou uh, murume uyu handinzwi kumuda uye munhu ari asi munhu ari right pakusapota nekumiramira kuchechi asi mwoyo wangu uri kumunhu wandaida ndodive hama i dont have feelings for him i pretend all the time dzimwe nguva ndombochema ndega kuti kuvanherera kwakaipa ndomuudza here ndosiya here ndoudza vana sekuru here right ndotsamba yatinayo panapa ahaidhi uh, zvekuchati ucharamba uchifunga uya uya munhu uya <laughs> uya aifanira kuroora handifunge zvichaita bcause iye munhu aninazobvunza angu kuti ari merid here kana kuti achiri single right uh, mafeelings ansi idont have feelings for him ndinopretenda nguva dzose its said kuti naw vana two uchinyatsorara nemunhu waunenge usingadi hwausingadi dzimweni dzenguva wa vabereki vanoita hunyire uchaona kuti papa chakaita kuti haidhi amanikidzwe kuroora munhu asingadi inyaya yezvinzvimbo machechi number to inyaya yekuda kudya pfuma uh, nokuti ndivokavana sekuru vakarera apaisingazikuti vekumusha kwako kwa haidh vakadedzwawo here vakawana zvishoma haronoo ipapo but iyo vazhinji hama zhinji kana kuti vanhu vazhinji vari kuroodza vana pasina kana rudo iri nyaya yezvinzvimbo mumachechi kuti mwanawokwanhingi nemwana wkwanhingi tikavachatisa kuwedzera kungoti kuchechi kwedu kungonzi kuri kuchata makambozvitarisa kuti michato mish, mizhinji inomanikidzwa zvichibva kuvafundisi nekuti kunenge kuchida hamene kti pane kompetishen here yekuti macheichi medu muri kuchata vana stereki zvinozopa kuti mamarages iwayo haagari vazhinji haalaste <coughs> vazhinji vanenge vachingonetsana bcause obvious vazhinji panenge pasina rudo vanenge vasinganyatsozivana vanenge vasingaklike ivo pachavo but rudo <coughs> runenge ruri rekungoti vabereki chete een mumafamilies zvisiri zvouti umachechi vanhu vabereki vakangowirirana chete kuti ngatiroodzerane vana vanhu vakutokti asidei watonyengwa nemwana wukaningi ndinopada pamba paya nokuti pakazodai vanhu vanehunhu ye vakazodai mwana anonoroorwa pamba paasingadi zokuti foheest oflif yake anenge achingochema misodzi chete zvichirikuitika ma he esw unyire kukara zvinzvimbo kusada kunyadziswa kusunganidza ukama vamwe vanenge vagara vachiti hati nekuti isu tiri vavakidzani tinowirirana saka vana vedu vanofanira kuroorerana thus bushhit zvakapera kudhara izvozvo hazvifaniri kutoramba zvichingoitika wel panyaya iyi ndofunga hapana pandingati haidisiya et 330 unofanira kuzviitira madecisions ako but kusiya uchinotanga futi kumwe zvinhu zvakaoma zvinorema iye kana asiri abusive handizivi but patwo years watadza kuita mafeelings nayo zvichira kuti maybe youare trying asi zviri kutongoramba hautomufili ndozviya zvinoita kunge munhu uri kurepwa nemurume wako bcause unongohura makumbo utoti munhu ngauya aiti hake zvipere zvindibve haumufili haunzwe kumuda uchiroorwa unofanira kuroorwa nemunhu waunoda wekuti munotamba mese munonamata mese pakutsamwa pakuchema muri mese nao kana munhu iwewo usungauyi kumuda paunenge uchisangana nemachallenges muupenyu unoudzaani unotambawonani unotuurirawo mutoro kunani bkause murume wako uyu anofanira kuva shamwari yako anofanira kuva munhu waunotaura naye zvese nezvakadzika zvirikukushungurudza saka so, kana pasina izvozvo nawo hauna kwekuenda futi ukatoendekwanasekuru unenge watononyadzisa cause anu vanokoshesa zvavo zvekuchechi zvinzvimbo nekuda kufadza vafundesi which is really bad tichishungurudza nherera nekuda kwezvinzvimbo zvemuchechi kana kuti nekuda kweukama hunenge huri mumaraini i dontkno guisi kuti advise ipi yatingapa kuna haid apa pane muchato futi ndisikuti muchato uyu ndiokucheti cheti here kana kuti ndiwamakasainirana mapepa handina kubvunza kuti tinzwisise kuti kana zvisiri zvekuti makasainirana mapepa uchinzwa kuti iwewo urikuda kubuda y uyoyo ameneuti uchamuwana here waurikuda bat uchenjere kuzosiya murume waugere naye uchinoda munhu asisiri kukuda amene kuti muchiri nekommunicatien here kana kuti you know kuti uyo wawaida achiripo here ari kushamisawo sei nelife anogona akaita move on kana kuti anogona asisakude nokuti uri munhu akatomboroorwa hanzi nevamwe vanotaura vachiti hanzi zviri nani kuda munhu anokuda pane kuda munhu waunoda iwewe nokuti munhu anokuda unenge uchizva kuti munye he well keep you or she will keep you pane munhu waunoda iwewe anzi umwe munhu waunoda wachoye anenge asingafeli thesame so idon't know kuti zvinofambiswa sei panyaya idzi lets help umwe kumakomments but ya yeah, funga ufungisise unogona kurasa chiri mumaoko uchida uh, uchida munhu akatozviitira move on nelife yake then wozotambura futi vanasekuru vaya manje vanobva vatowana pekutaurira kuti yousee now uh, wakasiya munhu anga ari right achikuda aslong pasina abuse pasina chii hanzi learn to love zvinoshanda mm. here zviya guisi i don' know imen ndingapa advise yekuti kudii because munhu haaudzwe kuti siya munhu haaudzwe kuti siya mariaje but iwewe et 30 uri nherera yes but you can still stand for yourself for what is right for zvinokuitira you know et 30 watokura nsingazivi uti masiblings muri vangani unana sister here kana know. uine masisters or oh, whatee chero kumba kwenyu kutiwo vanoti kudii unomboenda here uchinoshanya kose zvimwe hazvidingotingogara uri wega vana sekuru vanokudzvinyirira nokuti vanenge vachiziva kuti vakakurera and aona kumwe kwaunoenda zvakaoma guisi kana muchirera onherera zivaiwo kuti vanhu inherera kwete kuti munhu inherera anochema musi wafa amai osara nemi wacho munenge muchiti munogona no, kuchengeta vana mozosara futi makuwedzera kushungurudzika kwevana zvinhu zvakaoma zvinhu zvakaipa zvinoita kuti uroohwe neshhmunamwari kushungurudzanehrerakwakaipa so lets talk kmacomments and help wai tinzwe kuti munofungawo sei kune vakambosangana nazvo here makakundawo sei masituations akaita sei waa kuroorwa nekuda kwesituation zvimwe unenge uchiroorwa vamwe vanoroorwa pavasingadi case of abuse kuti regai ndingonoroorwa hangu nokuti pandigere pacho pari kupisa pamwe ndikanoroorwa ndinganogara parinani uzosvika kuya woshungurudzwa hahusina kwekuchemera vazhinji vari stark mumamariages asiri kufuncthona nekuda kwesituation yavanenge vakatia